Hello guys, thank you for joining me today on the channel of your choice, D-Maps TV. Please don't forget to like and also to share so that others can also hear since we tribute upon our proposed Twitter name. And also, for the first time, please do subscribe so that you won't miss any of the videos that we do upload here. So the issue we have today is that of a headline which was in the newsday yeah, reporter Iyokuti, our civil servants are becoming criminals. Nenyaya ye poverty is causing our civil servants, our most esteemed civil servants, to be my criminals. I think this is in light of the my events I can take a place. I'm sure it was last week where we saw in Headmaster achibatwa achiba chibage mumunda. So this is what happens whenever zvinhu zvakadaro zvikaitika. People go on to be all judge as if vanhu triva tsvene, but even the Bible inotaurakuti hakuna uchene, no one is righteous. And so instead of him being judge and all, it was best for each and everyone of us to at least relate kuti tobva taita sei, chichi kumbokonzeresa chi masituations akadai sekuti. Boys, truth be told, he is just one of the many teachers running kuna kutopindawo maconsequences akadaro. Just that vamwe vari kuzvidzora, vamwe vane mamwe mameans. Some have taken to different means kuchengeta mhuri dzavo. Even mameans asingataureki, kune mateacher ichikadzi ari kutoita chipambi kuti mhuri irarame. Things like that are happening. Kune vamwe even vechirume vari kuita mabribery, vamwe vari kudii kuti zvifambe zviite. Bozi, I know of a whole lot of teachers vanotoita yekuti zoni pachikoro kana pachikoro pachinzi zoni vana musavatorere ma vana ngavatorere mafoni, havabvunze mafoni. But iwewe kana ungori nepundo kangomuswee zvatovharana. This is happening, no doubt. We should not be judged. We should not judge each other. And it guys, ngatisa judge baba vanogononge vangato ne pressure oyo kuraramisa muri muriwo fire nenzara icho chibage chiri mumunjo. And school kurudzira kuba zvangu bari, yes, it's bad, kuba is bad, but this is what is happening. Ngatimbomirei ku address a symptom, to address a problem for once as a country, as a nation. That the act ya teacher is just a reminder of the dire status in our civil servants who are earning mari ishoma yekutambirwa even any. And I'm sure if you have seen my recent days, criminal rate yakura muZimbabwe. Vanhu vari kuba, vanhu vari kurohwa, yatingati young goods ndo imwe vanhu vanoti pachigeto pangu ndatokwira kombi nezuro nevanhu vaitotaura kuti zvoni kumaraini kwangu chekechee kungoburuka kombi mahwani kana nguva dzapfuura. So ivo vaitaura vachizoni kubatwa syndicate. So hanzi vanhu vari kurova syndicate, vanhu vari kubata zvisingaiti. So guys, be safe. Nguva dzekupinda mumba, really you have to adjust, because zvinhu zvacho zviri tragic zvikuitika. They rob you and some they even rape. So it all boils down to one thing, inyaya yenzara. And vanhu vane nzara, vanhu vanoda kuwana kurarama. So this is what happened even kumaraini kwangu, case yandakatowitnessa inini personally. So takadropa off mumwe musikana pane imwe bus stop, so mune nekombi and achingobva kudropwa off, then someone passed by kumashure kwekombi. And then moments down tisati tatombosumuka kuita take off bye, patanzwa musikana wayo akuto scream. Patabuda tichijamba tichibuda mumota tichiita sekutera kutoona 3 boys riri kutoa ratobvuta masini raakutomhanya. So it is happening, that is happening. We know of nzvimbo dzinenge ana Highglen kwekuti zvone vanhu vari kupwanyirwa mota, even kubiwa kwemota. I know of a person akabirwa mota wish kubiwa of a deal yakangobiwa via no stripwa vazviwana. A whole lot of these issues are happening in our society, in our country, in our nation. This is what is happening. Hatingazvitize inyaya yei, inyaya yenzara. Even ndichidzokera pamacivil servants, even if you see ma roadblocks ari kudzoka
nezvari kudzoka kwangu itoriko roadblock ndekuti makombi audotoona kuti ii kombi is not even roadworthy anongoziva kuti ane mari yaanobhadhara per day kuti makuseni ndingangobhadharawo kana bidi che50 bond changu ndakutoswera ndichita se ndichirova marounds angu ari free pasina kumiswa nerispo pasinoitwa sei so these things are happening these things must be addressed as a country we must perhaps confront the reason why these things are happening. So I would like also to commend one of our well-known singers, Mudiwa, the Zim R&B hip-hop gospel singer. I remember hip-hop gospel. So tinomuziva nenyaya dzake dzekumbonetsana nana Stana chichi and stuff. Ndiye anoimba ana pa number 1 yaunga muka uripo chichi ana taita mari ndiwaka some of his hits and he is a very good and a very talented musician wekuti zoni also very proud and recently akaita futi pakafa uya mfesi we b-boy Bryant akabuda achitaura kuti zodi you were my look alike and truly ndakatoshaya kuti kuvanhu vanogorwadziwa nekuti munhu atalokalokalokanai munhu anongozifananidzawo nemunhu anoda kuzifananidza naye ini ndogonongomukawo pamwe izvozvi ndogononge nditori nemunhu wandakafanana naye wamunotoonawo munhu arambidzi kufanana handikagaira so yakatoita nyaya yakaita kutoera Mudiwa Hood challenge but this is I think when you are a celebrity right unoattracta imwe kamwe ka natural hate from people yekutoti munhu akasatongonakirwa nemuziki yake haachatokuda munhu akasatongonakirwa perhaps nekutaura kwako haachatokuda munhu akasatonakirwa nesuccess yako haachatokuda pese panguva naopportunity chete kutokudamba because honestly ndakashaya kuti Mudiwa ari kubvarirwei imhosva iri kutaura ndakafanana ndiye maonero ake ini handitombokuudzei izvezvi munhu wandakanzi ndakafanana naye but pamwe ndakatofanana naye pamwe handini kutoitawo vamwe vekuti ini ndiega ndechitoti chi uye ndakafanana naye so this is what is happening my guys Mudiwa Hood akalocator that teacher that headmaster wekuba chibage akamuassista he saw the need I think if the country had more people like Mudiwa taisaita maissue because vanhu varikungomhanya vanhu varikungomhanya dzimwe nyaya dzacho guys hadziite kufunga kuti munhu iyeka munhu anewana munhu ane mhuri munhu ane chii everything just imagine kuti vanhu vake vanofila sei vachiona baba vavo vari kusekulate manje nezvaita social media mazuvano rimwe timu dzekuri kutogadzira masticker emunhu akabata mazi chivage guys I don't think it's fair to the people I don't think it's fair to the person ngatimbonzwewo kuti kose iwaba handitozomufunga zvekuzomujaje ipapo of course pane vamwe vanotongobawo just because of the tendency yekuda kutongobawo but some of these guys they really want to make ends meet and so Mudiwa may the Lord bless you may the Lord increase pawakabvisa kana wakakwanisa kumobilize maybe quite a number of people kuti vaite guest chaiyoyo it's a very welcome good it's a very welcome move it's a very noble idea keep doing that kune vamwe vanhu vese and encouraging others to do so because in Zimbabwean music you are already an icon vanhu they look up to you vanhu vanototeedzera of course people vanogona kuvengera kuti wakafanana na Bryant but some really cherish you like I know kuti you learned ku AU kune mumwe munhu atodzidza paau and akatonodzidza paau just because Mudiwa was there it happens in this society it happens everywhere so perhaps more people will learn kuti zvoni this is the gesture yatofanira kuita to some of these people they really need our help they really need our assistance so we should not turn a blind eye on them haisi hakusi kuda kwavo kuti vange vari musituation yavavo vamwe kuda kwavo pamwe kukati vamwe vacho havasi so we must learn to at least help others to at least feel for others to be compassionate about others and it so much so that tinogona kuaddressa it really goes a long way kuassista munhu one because you don't know the kungoisa smile paface pemunhu and they will always talk about you ta anochi paipaenda nendaka womerwa but ndakazobatsirana nei we have come a long way we know quite a lot of people who have helped us along the way but at the same time we
also know of some people who couldn't help us. All those, we love them, and it's not about my industry, but those who have got a better part in your heart are the people who help us, be it physically or spiritually. Bozi, you can be a god to someone. What do I mean is, there is no way a Maria Chawaya physical as Oktambi Zaja or Yembe is going to watch coverage, but God and a shanty savannah. So you will not go on to Ramba Bazira Moon, but in actual Marada to Bazira, to shanties out to Bazim. So that's the message that I have for today. Kudos, Mudiwa, for your gesture. I thank you for your time. Thank you.